Tinokutambirai kunhau dzomanhoko muzuva re20 mwedzi waChiwabvu. Makwiriro zvinhu munyika achiringirwa pagore nepagore akaramatana nomanera kuenda kusvika pa160. Zvave kutoda kuti munhu atanga akwira gomo rochije kuti areukiwe neupenyu paanotenga. Bato guru rematongerwo enyika reMDC Alliance rakaita chirongwa chokubisa wamwe wakaripandukira wakaita saTsano Wamonzora. Pavatsva pakaisiwa Fadzayi Mahere akaisiwa kuva munyori wezvokuburisiwa kwemasoko mubatori, chinova chinhu chakarohwerwa manja nevazhinji nokuti ndiye abva aita mukadzi wokutanda kuita mutauriri webato rematongerwo enyika munyika medumu. Kanzuru yeguta reHarare iri kusaya hope nevamwe vanhu vanoita mari nokutengesa nzvimbo dzokutengesera. Kanzuru iri kuti vanhu vane hukochekoche nevakuru vomuhurumende uye vari kutoita zvemasimba kuramba nenzvimbodzo, heno kuti vachagodii nawo. Bazi romari ronakurira nyoka mhenyu kubazi rezveutano munyaya yatakakunyepa inozuro yezvinhu zvekuseenzesiwa zvakatengiwa kukambani inokamana waMunangagwa yeDrugs International. Waguwa Matanga wati bazi ravo rakatomirirawo kuti bazi routano ribenhuke kwavari nomari itsva sokubvumirana iko wakaita. Ticharamba takandovhura ziso kuti tione kuti chii chaitikapo. Nyasi bazi reutano radoka riri kundodzemurana nomwoto wawakazvitangira wega. Munakurume Chiremba Mahomva anogurukota rezveutano mushamarari Obhedhaya Moyo wakandobvumirana hawo wega wari wairi kuti watengiwe zvinhu zvokugoongororesa dzihwamupengo paribe kuteedzewa matanho ose anofanira kuteedzewa. Mugwaro taverenga waburitsa pachena kuti ivo vega vari wairi ndivo vakaita basa ravo kuti kambani yejaji yokuNamibia ipiwe mvumo yokutengesa zvinhuzvo. Dare guru rodzimhosva muHarare rasipisa kudzingiwa kwavamiriri vebato reMDC Alliance mudare reparamende wakadzingiwa nevakuru vebato reMDCT yaMaikupe. Zvinotogwara shanzero ukada kuzvibatanidza indori kanyamunhondororo kega kega. Mune imwe nyaya, dzihwamupengo rotekeshera nenyika yese. Ichokwadi kuti unyeho hwakatotekeshera hukatekaira nenyika yese nokuti kuchipatara cheMupiro kubulawayo wanhuwana wabatiwa naro wabva kunzvimbo dzakasiyana siyana dzakaita kuti svarara nenyika uko kuribe uye waribe kumbotekaira kuenda kunze kwenyika. Nyika yese yawaito nevanhu vanosvika 150 wabatiwa nodzihwa mupengo kureketa kuno. Tochiringadzo pasi rese, makambani mazhinji emaJerimani ari kukumbira mazimari kubva kuhurumende yeko kuti awanunure. Wari kuda mari zhinji ndowendege weLufthansa aho wari kuda mabhirioni mapfumbamwe, pabodzipo makambani 10 ari pamusoro-soro ari kuda mabhirioni 20. Toringa kuAmerica, nyika yeAmerica iri kupfutsisiwa moto nevanhu vatema vari kuratidzira. Kubva kukupondiwa kwakaitiwa murume ainzi George Floyd, vanhu vari kuratidzira kuti hurumende iite tusvinu pakuwachengetedza kubva kumapurisa. Mapurisa anga ari mubasa guru nyasi uye kunyange nomutungamiri wenyika yavo ari kundovakuzirirawo mukuitawo kuribe mhanhoko. Togumisira munyaya yekupedzisira, waTrump wareketa kuti wadambura ukama hwenyika yavo nobazi rezveutano repasi rese reWorld Health Organization. WaTrump wakagara wari kundopokana nomusenzero wekuita baziro zvekuti gore rino wabva wandoti musenha wagurongonda. Tiri ipapo todekadza mutinhimirawo
kuodza nyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.